want to welcome everybody to our first Q&A. Ndauchingamidza munhu wese ku-Q&A yedu yekutanga. We received 3 questions. Takagamuchira If I could ask question that matatu. people direct questions to all the presenters, not just me. Tikakumbirawo vanhu kuti ngavaisewo ma-questions kune vanhu vese vakapresenta kwete ini chete. And if the questions are directed to me are generic, I'll probably ask them to answer anyway. Kana mibvunzo yakadhairektwa kwandiri iri generic ndichangotiwo vapindurewo. Okay, I'll try to read them. Number 1. Ndozama kumaverenga. Wekutanga. I mentioned that not at this camp meeting. Ndakataura kwete pacamp meeting ino. Early in this year, Kwekutanga kwegore rino. first quarter, I was in Australia. Kota yekutanga ndiri kunzvimbo yeAustralia. And I spoke about the word institutions. Uye ndakataura nezvevara rekuti institutions. And I began to suggest, let me just read the question as it is. You mentioned that early in the year, 2024, in Australia, the word institution began to take a new meaning than that Elder Tess gave it. May you elaborate on that? Makataura imimi kwekutanga kwegore ra 2024 muri kuAustralia tivara rekuti institution rakatanga kutora meaning itsva than iyo yakapiwa naElder Tess. Mungatitsanangurirawo here izvozvo? Good. So, can someone remind us, maybe the questioner, I don't know, where did we begin to use this term institution in our movement? Pane angatirangaridzawo here pamwe munhu avhunza amene ndepaipi patinotanga kushandisa vara rekuti institution mumovement ino? Anybody? Got to shout out. Notodaidzirisa. Acts 23. Oh, Acts 27. Acts 27. What year? Igore ripi? 2018. So it's first popularized in 2018. Saka rinotanga kutekeshera mugore 2018 by Elder Tess naElder Tess in her study muchidzidzo chavo of Acts 27. cheActs 27. Everybody okay with that? Munhu wese zvakanaka here izvi? So I presume we're all aware that Ellen White speaks about institutions in her writings. If you type the word in, you can find a number of places where she speaks about it. Ndinovimba kuti mese munoziva kuti Ellen White anotaura nezvevara rekuti institutions muzvinyorwa zvake. Mukangotaipa panzvimbo dzakasiyana-siyana So when Elder anotaura Tess speaks in Acts 27 of institutions, what is she referring to? What does she mean? Saka Elder Tess pavanotaura kuna Acts 27 maererano nemainstitution vanenge vachireva chii, vachinongedzera chii, zvichirevei? Go ahead. Talking about the church and the United States of institutions. So Elder Tess Saka Elder Tess when she spoke of institutions, she was speaking about the SDA Church pavakataura nezvemainstitutions vaitaura nezveSDA Church and the United States of America. That's what you said? neUnited States of America. Ndozvavataura here? Everybody agree with that? Nese anotenderana nazvo here? Okay. Alright. So does everybody agree that that's a legitimate use of the word institution?
munhu wese anotenderana here kuti uku kushandiswa kuri legitimate kwevarari kuti institution. I think it's reasonable. I think it's okay. Ndofunga kuti zviri reasonable, zviri okay. So I don't know if you have an offline dictionary. I don't. Can someone tell us what does institution mean? Maybe in their own words, or you can go to a dictionary. Tell me what institution means. Handisi kana mine online dictionary asi kana paina anaro munhu ngaatiudzewo kuti varare kuti institution rinorevei pamwe nemazwi ako ega kana kuti mudictionary offline. Anyone have an idea? Pana Go ane ahead, Tina. pfungwa here? Tina. I have about several definitions, but I will use this one. It says it's a long-established and respected organization, particularly involved with education, public service, or charity work. Okay, so it's an organization, Saka organization often that's been around for a long time. inenge yavapo Often that is, kwekanguva you say popular or good or katirembei. something, did you say? It's particularly involved with education, public service, or charity work. Okay, so it's often dealing with education, Inonzenge ichishanda ne-education, public service. I'm going to call that social, Ndichazvidaidza ndichiti social. charities. Kozonzi charity work. Anyone else? Pane mumwe here? It's all good? Izvo here? Is that better? Any other definitions? Okay, we'll go with that then. Totora iroro. So an institution is an organization. Institution i-organization. Is the United States an organization? United States i-organization here. Put your hands up if you think the United States is an organization. Simudzai maoko kana muchifunga kuti United States i-organization. You think it is? Munofunga kuti i-organization. Okay, anyone else? Alright, pane mumwe Put your here? hands up if you think it's not an organization. Simudzai maoko enyu kana muchifunga kuti haizi organization. And put your hands up if you don't know what we're talking about. Simudzai maoko kana musingazivi kuti kutaura nezvei. Milton, why is the United States not an institution? Milton, say United States isiri institution. I was of an idea that it's an organization of states, because there's a group of states which organize it. And they built one in the context of how that name is used by Ellen White Institute. I didn't understand what you said. Sorry. I wasn't against the idea that America is an institute. Oh, you're not against it? You put your hand up against. I put up it's an institution. No, he didn't do that. He did? I lowered when you said would. Oh, okay. Help us out. I said, according to the definition, Maererano if it has ne-definition. social service, that framework to me does not fit America as a country. Kwandiri You wanna framework give us- yekuti social get- in your institution definitions, you want to get hazvirevi kuti America into that? America hazvisi kunongedzera Oh, we have to kuamerica translate. nokuti America inyika. How does a country of 300 million people end up being an organization? Nyika ine vanhu 300 million inopedzisira yava organization sei? Well, I will say the organization, it refers to the government, because it does all three of it, the government of the United States.
not really the people. So you said that it's the government. Tina ataura kuti ihurumende. So we'll go back to Elder Tess. Todzokera kuna The Elder Tess. institutions is not the United States then. Institutions hadzisi United States saka. The United States is a country. Nekuti United States inyika. Isn't it? Sandizvo here? South Africa isn't a government, it's a country. South Africa haisi hurumende inyika. So we have to fix it. Tatofanira kuzvigadzirisa. I don't, but when we're saying that USA is not an organization, and then you said institution equals organization. You said it was. You said an institution is an Iwe organization. ndewatudza kuti institution iorganization ndewatudza. Zvachiva mudefinition. It's one. You offered that to us, the Iwe definition. ndewatipa definition iyoyo. And the USA is not an organization. USA is organization. So the definition is wrong and Elder Tess is correct. Saka definition iri wrong iri Elder Tess vari correct. Okay, I'm not being funny, but you can't do that. Handisi kutaura zvekuseka hangu but hatigoni kudaro. You can't make Elder Tess above a dictionary. Haungati Elder Tess vari pamusoro pedictionary. Unozvigona here? Okay, so we hear you. She has to be subservient to a dictionary. Vanotofanirawo kuteerera And dictionary. if she tells you she's going to create her own language. Kunze kwokuti vakakuudza kuti ndakugadzira language yangu. Okay, so let's fix the problem. Saka ngatigadzirisei problem yacho. Who wants to have a go? Ndiyadada kuzama. You either go to a different dictionary or you go and adjust what Elder Tess said. Ungonoenda kudictionary different kana kuti unongonoenda unoshandura zvataurwa naElder Tess. Can I try to say America is an institution in that maybe as the time went on, it lost the essence of itself being an institution, but initially it was an institution. Umwe azama achiti kwekutanga America yanga iri institution asi yakarasikirwa nekuva institution kwayo. Because it was supposed to be a home. Yaifanira kunge ichioffer maservices. Iri imba yevanhu vaitiza persecution. So you said in the past the United States was an institution, but it's not anymore. Saka wati kare United States yaimbova institution asi haisisiri. According to Elder Tess, it happens at the Sunday law. Maererano Not in the naElder past. Tess zvinoitika paSunday law kuti haisiri institution kwete kare. According to Elder Tess, it was an institution up until Maererano July naElder 18th. Tess maererano naElder Tess yanga iri institution kusvikira musi waJuly 18. Okay? Yeah. Anyone else? Pane mumwe here? Go ahead. Uya kutiwo Sorry, zvinenge you're saying that it's correct to call America an institution. uri kuti zvakanaka kuti titi America institution. Okay? It's so an institution is an establishment. Saka uri kuti what institution does establishment mean? establishment. Saka establishment zvorevei. Say that again. It is an establishment which is appointed or prescribed or founded by authorities. Okay, so we'll stop there. We'll stop there. An institution is Saka an institution organization or an Organization, establishment, kana it's the same word, nekuti vara rimwe that chete was created yakagadzirwa Or prescribed or
founded by? the authority. Okay, so an institution is an establishment Institution establishment appointed appointwa by someone. nemumwe munhu. Institution ukusungulwa okuqanjwe othile. In authority. Munhu Okay. ari mumasimba. So is the person in authority the establishment, or is the person in authority outside of the establishment and they're creating it? Saka munhu ari mumasimba According to what uyu you ndiye just said. establishment here kana kuti ari kunze kweestablishment iyi. Did you translate? Ende ndiye ari Oh, kuigadzira. 1 second. Repeat. I'll have to repeat my question. In your definition, you said establishment. Definition yako wati establishment. I don't want to have an issue about it, but I think establishment means the same thing as organization. Handina hangu mhaka nazvo asi ndofunga kuti establishment zvaangofanana neorganization. But your definition was useful because it gave good information. Definition yako yanga iri useful nokuti yatipa information yakanaka. You used the word appointed, I think. Washandisa vara rekuti Appointed. So I just used the appointed. word created. I think it means the same. Ndangoshandisa vara rekuti created kana kuti yakagadzirwa nokuti zvakangofanana noreva So zvakafanana. let me finish for this translation. It's appointed by someone who is in authority. Inogadzirwa nemunhu ari You mumasimba. agree with that? Wazvitenderana nazvo izvika izvi. I just want to get to that point first. I'll let you finish. I'll let you where it does end. Just want to go with that bit first. Vatimbotanga ine I'm izvi just going to get to pekutanga that bit first. I don't want to carry on. tozoenderera mberi hazvida kutanga tangoenderera mberi. My question is Mubvunzo wangu the person in authority ndewekuti munhu ari separate and mumasimba uyu distinct to the establishment? akasiyana here uye ari distinct kubva kuestablishment iyi, Or is the person in authority the establishment? kana kuti munhu ari mumasimba uyu ndiye establishment yacho here? Anyone can answer if you Munhu want. anogona kupindura. Hopefully you will understand my question. Ndoimba kuti tikunzwisisa mubvunzo wangu. Is the person in authority who created the establishment outside of the establishment? Munhu uyu ari mumasimba uyu akagadzira establishment iyi ari kunze kweestablishment here? Milton? Milton, Just one word answer. mhinduro Yes or no? yevara rimwe chete. No, the answer is no. Milton ati hongu, mhinduro ndeyekuti kwete. In the past eras, Munguva before dzakapfuura, time began, nguva isati yatanga, did the person in authority exist? munhu ari mumasimba uyu akanga ariko here? Yes, Hongu, they existed before vaivako creation. kusati kwagadzirwa And they created an establishment. vakagadzira establishment. So the person can't be the establishment. Saka munhu wacho haangavi Person establishment. is the creator of the establishment, Munhu uyu ndiye akagadzira which establishment. means they're above them. Zvoreva kuti ari pamusoro pawo. Good with that? payo. Ndizvo So, here. if the United States is the establishment, Saka kana United States iriyo the establishment organization, kana the organization institution, na institution, so this is the USA, iyi ndiyo USA. what do you need? Unonida According to chii the definition we've just got. maererano nedefinition yatinayo? You need someone above the USA Unonida mumwe munhu ari pamusoro peusa to create the USA. kuti agadzire USA. And the last time we all checked, Patakapedzisira kutarisa in 1776, muna 1776 the Americans said what? veamerica vakati kudii? We'll create ourselves. Vakati tichazvigadzira tega. So the definition that we've currently got Definition yatava nayo doesn't allow the USA to be an establishment. Just by the haitendedzi definition. USA kuti ive establishment. Tichingoenderana Please carry on. nedefinition. Enderera mberi. The last part of it, the definition is that this establishment is intended
So the establishment must be permanent. Saka establishment inofana kunge iri permanent. Okay, that's fine. Sure. So are we okay that, according to these dictionary definitions, the USA cannot be an institution? Saka maererano nemadefinition ayo zvakanaka here kuti titi America haingagoni kunge iri institution. We agree? Tatenderana. You agree? Why don't you agree? Sei usiri kutenderana. I agree. You're looking stressed. Okay. Russell's looking happy. You're looking worried. Russell ari kuradzika ari kufara iwe uri kunge We all une agree. stress. Tatenderana here. Elder test can't make mistakes, so we have to go back and see what the problem is. Eutatesa vangaiti mamistake saka tofanira kudzokera tonoona kuti dambudziko nderipi. So let's fix it then. Saka tirigadzirisei. Go, Justina, fix it. Justina rigadzirise. You can't fix it? Haugoni kurigadzirisa Russell. Corbus? Cobus. When we say USA, she's meaning a part or something of or in the USA. She did not mention USA. As we usually talk about the two horns, we used to refer as Church and state. yeah, church and state. So that breaks down the word USA, meaning I see it when she says institution. She is defining something within the USA, but not the USA itself. Okay, so I'll try and summarize that. Tosummarize zvataura When the elder naCobus. test said USA, Eutatesa pavaiti USA. she did not mean the United States of America. Havaisareva United States of She America. meant something within it. Vaireva chinhu chiri mukati meUnited States. Someone in authority. Munhu ari mumasimba. They must have been the creators of the United States. Vanofanira kunge varivo vakagadzira United States. And what they did was they created establishments, Zvavakaita vakagadzira ma-establishments, organizations, ma-organization, institutions ma-institution to run America. kuti agorana America. You okay with that? Izvi zvakanaka here? So it's not the USA then. Saka haizi USA. So you can't do this, what I'm doing. Saka haugoni kuita izvi zvandiri kuita. It's the institutions of the USA. Saka ma-institutions e-USA. Because that ends up being a tautology. You can't do that. Zvopedzisira yava tautology, haugoni kuzviita. SDA Church. SDA Church, What are we saying about that? tikuti kudini zvayo? Milton, SDA Church? Milton, SDA Church. Ah, I see there are a couple of quotes why they said the purpose is an institution. So with your definition, which they must be either a king or someone of authority, we usually juxtapose USA on the purpose. So can that not help us understand what is an institution in that sense? Because I think the purpose can fit the definition, and when we juxtapose, can it not help us to understand? it could do. But I'm not going to go there because I don't have the quotes in front of me. So Milton I'm ataura going zvokuti to purpose inombonzi skip out of that institution one. tikajuxtapauswa neAmerica hazvitipo information here. Zvikanzi inogona kutipa information asi hadzikuzoenda ikoko nokuti hatina maquotations Justina. iwayo. You had your hand up. Yeah, I wanted to read the definition. Another one. It says significant practice, relationship, or organization in a society or culture, such as institution of learning. So is it the same as how we talked about the USA, that it creates institutions such as, I'll just say marriage or an institution of a certain practice? Is that what they say? So what that definition said was that it's a practice that Definition exists in a isha yataura particular yati culture.
or a ipractice particular inowanikwa society. muculture kana society iri particular. kwisizwe esinamasiko athile. And that definition Definition is iyoyo different to the ones we have here. yakasiyana nedzatinadzo panapa. So that one says the institution of marriage. Saka iyoyo inoti institution yemarriage, yemuchato. Okay, so let's just summarize what we've said so far. Saka ngatisamaraize zvatataura so far. Elder Tess is going to say at the Sunday law, Elder Tess vachataura ivo vachiti pasunday law, some kind of organization imwe organization or establishment kana establishment within two entities, iri mumaentity maviri, the SDA Church and the United States, SDA Church neUnited States, that were appointed to serve those entities akagadzirwa kunzi aseve maentity iwaya and have a property of being permanent, aine property yekunge achigara kusvikana rini, become shipwrecked. achazopwanyika. So if they were meant to be permanent, when we talk about shipwreck, does that mean they don't exist? Saka kana akagadzirwa kunzi ave permanent, patinotaura nezvekupwanyika zvoreva kuti haachisikwa here, So they still exist. saka anenge achiripo. And if you look at the definitions that we've got on this side, Tikatarisa madefinition atiinawo let's use one word to define all of that. ngatishandisei vara rimwe chete kutsanangura zvese izvozvo. They're set up for what purpose? Anogadzirirwa basa ripi? These establishments, these organizations, what are they set up to do? Establishment aya, maorganization aya anenge akagadzirwa kuti aite chii? I didn't catch the word, sorry. To save humankind. To save humanity. Anzi kuti aseve vanhu. Okay? So we'll put to save, Saka and toisa I'm just going kuti to put good. aite basa They were rakanaka set up to kuvanhu. do good things. Akagadzirwa kunzi aite zvinhu zvakanaka. So what does shipwreck mean? Saka shipwreck kana kupwanyika kwechikepe zvoreva Either they no longer exist, zvinogona kureva kuti haachisikwa or kana kuti they, No longer do that service or that thing they were set up to do. or they no longer do the work that they were designed to do, which was good, kana kuti haachaiti basa raakagadzirirwa kuti aite, iro basa rinova rakanaka. which means they're now going to do bad. Zvoreva kuti akuita We zvakashata. might call that they've now been hijacked, perhaps we Togona could say kuzvidaidza that. tichiti akuhaijekwa pamwe kana zvikona kudaro. Are we okay with the model that we've discussed about Elder Tess's study? Zvakanaka here zvemodel yatataura maererano nechidzidzo chaElder Tess. Both these entities will exist. Maentity ese aya anenge ariko. There's elements within them, we'll call it an organization or a structure that was designed, created to do good. Mula ma-elements arimo tichaiti organization kana structure yakanga yakagadzirirwa kuti iite zvakanaka. And at the Sunday law, those permanent structures or organizations or establishments PaSunday law, ma-structure ari permanent kana kuti ma-organization instead of doing kana good, now they do ma-establishment. bad. Pachinambo chekuti aite zvakanaka anenge akuita zvakashata. And so, according to the Bible, Saka maererano referring to the neBhaibheri United States, richinongedza United States, the lamb speaks as a dragon. wayana inotanga kutaura sechikara. Are we all okay with that? Zvakanaka here izvi. So, some examples of institutions of the United States. Mimwe mienzaniso yema-institution eUnited States
I guess we're all familiar with the three branches. ndofunga kuti tese tinoziva nezvemabranch matatu. The executive branch, Branch re-executive, the legislative branch, branch re-legislative, and the judicial branch. branch re-judicial. Executive is what? Executive nderipi? President, President, the White House, White House, the legislative, legislative, the House, house, upper and lower, upper house ne lower house. upper and lower, upper house, lower house. Congress, Senate, Koita Congress, hakune And the kana kuti judiciary? Congress ne Senate. Pozoita branch the re-judicial, courts. ndiwo ma-courts. So all three are supposed to be separate and independent of each other. Ari matatu anofanira kunge akapatsana, ari independent one kune rimwe. The Akazvimirira biggest rimwe one, the most complicated one, is the executive branch. rakakurisisa racho rakanyanya kuita complicated ndo branch So, rana president where does the re-executive. military fall? Military 1, 2 or 3? iri papi pane yekutanga kana yechipiri kana yechitatu. Nyaya dzemauto dzinowanikwa mubranch ripi? I think Erica said 1. Erika ati 1, one. yes? Education, Ko nyaya dzedzidzo 1. Health, one imomo, ko nyaya One. dzeutano imomo futi, transportation, ko nyaya dzetransport, food safety. nyaya dzechikafu Everything Safety comes under act. 1. zvese zviripo pasi perekutanga iri. Anything that you can think of to run a government all comes under 1. Zvese zvaunogona kufunga kuti hurumende igone kufamba zvakanaka So zviri if they're going to go shipwreck, mekutanga. Kana which ones go zvichizopwanyika, shipwreck? ndeapi anopwanyika? Remember the criteria is they're still going to exist, but now they're going to be Rangarira. used for a different purpose. Criteria yatataura kuti anenge achiri kurarama asi anenge akushandiswa basa Which one goes rakasiyana from neraifanira good to bad? kuita. Ndeipi inoenda kubva kune kunaka kuenda kukushata? Number 1, Yekutanga here, someone said? Yes, we've got number 1, tick. number one Anything else? hongu pane chimwe here? Number 3, Ngati yechitatu, and number 2. mumwe akati neyechipiri. So, why were people struggling with number 2? Vanhu vanga vachitambura sei nerechipiri? Don't we use the term that this is Trump's Republican Party now? Hatitauri here kutaura kwokuti iri yaRepublican Party yaTrump izvezvi. The old guard has been taken out, replaced. Old guard yakabviswa ikareplacwa. Isn't that what July 15 to 18 was all about? Asiri zvere zvaitaurwa naJuly 15 kusvika 18. And even though that wasn't Congress, Kunyangwe yanga isiri Congress, all of the people in the House are there vanhu vese vari muhouse varipo reinventing themselves. vachizvigadzira patsva. So you will have all heard or read articles Mese munogona kunge makanzwa kana kuti makaverenga maarticle that say the House was created to serve what? anotaura kuti house yakagadzirwa kuti isevhe ani. Sorry? It was created to do what? Yakagadzirwa kuti ite sei? Government by the people, Hurumende for the yakagadzirwa people, nevanhu ichigadzirirwa vanhu of the people. yevanhu. So the House was created to serve the people. Saka house yakagadzirwa kuti ishandire vanhu. And now we can already begin to see Zvinota kutanga kuona kuti
Their purpose basa is ravo to serve the rava president. kushandira ukuthi injongo President. ukusebenzela umongameli. All good? ndizvozvo. Is the Supreme Court serving number one? Is number three serving number one? Supreme Court number 3 iri kushandira here number 1. Hands up if you think yes. Simudzai maoko kana muchiti hongu. Three hands up if you think no. Simudzai maoko kana muchunga kuti kwete. I don't think it is. Handifungi kuti iri kushandira number 1. I think they're following all the rules they're supposed to follow. Ndofunga kuti vari kutevedzera mitemo yose yavanofanira kunge They just got a vachitevedzera. particular group of judges at a certain time in history all together at the same time. Vangori nenhamba yemajudges vari particular panguva iri And particular their muhistory. objectives or their worldview align with Vane- number one. Maobjectives kana muono yavo yavanoita nyika inonangana nekuona kunoita Those 6 judges aren't President. kissing Trump's ring. majaji 6 ava havasi kukisa ring yaTrump. It's not in my opinion. Could be wrong. At least ndo zvandofungawo hangu pamwe hazvisiri. Okay, we're not going to discuss the SDA Church, but we could still go to that organization Hatisi kuzotaura SDA church asi tinogona kungoenda still kuorganization iyoyo. The office of the conference president was created for a purpose, Office yapresident weconference yakagadzirirwa purpose iri specific. the education department in the church, all the various establishments Madepartments arimo muchurch, education, ese maestablishments ariko. publishing work. Basa republishing We could see tinogona how kuona they are, whenever that happens or how it's happened or how it would happen, they will or are already shipwrecked. zvine zvichiitika imomo kana kuti zvichaitika sei tinotoona kuti zvichapwanyika kana kuti Hopefully we're all okay with zvakatopwanyika. that. Ndoimba kuti tese zviri right nezvo izvi. So I can't remember the point I was making in January, Handicharangarira hangu pfungwa yandaida kubudisa muna January. but I said something like this. Asi ndakataura zvinhu zvakada What kurerekera keeps kune this izvi. movement safe Chinochengetedza movement inoyi kuti irambe iri safe. is its institutions. Mainstitution ayo. inhlangano zayo. At that level, is that in agreement with everything we've just seen now? All the definitions, they all work, yes? Level iyoyo zvinobvumirana here nedefinition yatataura kana. So the question is, what institutions was I referring to back in January? Saka mubvunzo ndokuti imo muna January mainstitution api andaitaura nezvawo. Because it wasn't the office of eldership, Nekuti rakanga risiri office raelder. and we don't have an education department or a treasury department. We don't have global ones. Tina ma-education department kana ma-treasury department epasi tenderere. So when I refer to institutions, back at that study, which the person is asking me about, Saka pandaitaura nhau yema-institution kuti dzidzo chiya icho chiri kutaurwa nemunhu chandakaitisa. I said the definition I gave for institution is rules and laws. Definition yandakapa kuma-institution ndeyekuti And mitemo I think I ma-rules went to nema-laws. sources to show you they are legitimate definitions for institutions. Ndofunga kuti ndakaenda kuma-sources ndikatoratidza kuti pane zvinhu zvitori legitimate ma-definition ekutsanangura I ma-institution. haven't developed that study since then. Chidzidzo ichocho handina kuzomboendera mberi nacho kubva ipapo. So an example would be what? Saka muenzaniso unenge uri chii? Rules and laws. Ma-rules nema-laws. So what keep us safe, Muenzaniso wema-rules nema-laws which are not anotichengetedza tiri organizations safe. or departments or Asiri establishments. asiri ma-organization kana ma-departments kana ma-establishments. Baptismal vows. Umwe ati ma-vows Okay. ema-baptisms. So I'm just going to say simply, Ndichangotaurawo zviri simple.
the law of equality. mutemo wekuenzana. So if we remain true to the law of equality, and it is a law, Kana tikaramba takamira pazvokwadi we kumutemo might call it the golden rule, wekuenzana. Utori mutemo togona kudaidza chiti golden rule. then this movement will be safe. Then movement inoramba iri safe. It's not some department or organization or establishment that we set up. Haisi department kana organization kana chakadaro zvatinoita set up. It's a belief or an ideology. Chitendero kutenda kana kuti ideology. So that's the definition I gave back in January. Do definition yandakapa kumashure kuya kuna January. I'm suggesting it's legitimate. Ndikusuggesta kuti iri legitimate. According to the definition of the word. Maererano nedefinition yevara iroro. And the reason I wanted to discuss that Mhaka yandaida kuti titaurirane nezvazvo is because this movement is not highly regulated or organized. nyaya yekuti movement inoyi haina high regulation kana kuti haina organization yepamusoro-soro. And we don't have what we would consider the regular institutions. Zvakare hatina zvatinogona kuconsider tichiti mainstitution So ari regular. the thing that keeps us together, safe if you like, on the right side, Saka chinhu chinoita kuti tirambe takabatana tiri safe kana kuti tiri ku-right side is the law that we obey. ndiwo mutemo watinoteerera. So we've said baptismal vows, Saka tataura mabaptismal but I've vows just said that the law of equality or the asi golden rule. ndangoti mutemo wekuenzana kana kuti golden rule. Everything should come from that high-level statement. Zvese It's fit zvinofana underneath it, kubva sorry. kana kufita pazasi pe That's what I tried to statement teach iri. in January. Ndo zvandaizama kudzidzisa kuna January. The more we stray away from this idea, the more mistakes we'll make. Apo tinoramba tichienda kure nepfungwa iyoyo ndo patinoramba tichita mamistakes akawanda. Good, hopefully. Zvakanaka, Any questions on ndovimba. Kana ine mibvunzo iri pamusoro pazvo. Question 2. Mibvunzo yechipiri. My question is, I'll give it to you at the end. My question is, how do we maybe you can read it. Identify? Yes. Oh, how do we identify angels? As you mentioned that Elder Terry is not an angel, okay? As she related the son-in-law message, and amongst elders who came with the message, who do we identify others as angels? I'm not sure I fully understand the question. Whose question is it? Did I? Handinyatsoziva kuti ndiri kunzwisa mubvunzo here uyu. Ndiani abvunza mubvunzo uyu? Oh, thank you. Maybe you could just shout out what your question is, because I don't fully understand it. I get the gist. Mubvunzo wacho ndeupi? Based on the study you're doing in the morning, I got a bit confused regarding what classifies people or leaders as angels. Because then you later said, Elder Terry is an angel. Okay. I think I understand your question. If I don't answer it, let me know. Kana ndikasaupindura undiudzewo. Uri kuti tinonzwisisa sei kuti uyu munhu ingirozi kana kuti haazi, kana kuti uyu leader kana kuti haazi. Elder Terry wakatipa message Sunday-lo, saka tinoziva sekuti ingirozi kana kuti haizi maererano nekudzidzisa kwatati kudzidza pavhiki rino. Our organization isn't very big. Organization yedu haina kunyanya kukura. If you look at the various levels, it's quite a shallow organization. It's only 2 or 3 levels high. Ukatarisa ma-levels, organization iri shallow. Ingori nema-level. I'm not saying it's right, and I'm not saying it's wrong either.
hansi kuti yakanaka hansi kuti yakashata zvakare. But up to this moment in time, Asi kusvika panguva ino yatiri, those people who have been identified as having, we'll say, the message, vanhu avo vakaidentify kunzi ava ndo vane meseji have ended up being in positions of leadership. vangozopedzisira vava mumapozisheni eutungamiriri. I'm not saying that's correct to do that, but that's what's happened. Handisi kuti izvi ndizvo zviri correct kuzviita, asi ndiko ndo zvakangoitika. We have another organizational model, Tine imwe model yeorganization which I've discussed extensively in the past, yandakataura nezvayo zvakanyanya kumashure uku. and I'm saying that it should, I'm not saying that it always is, but it should, and I'll finish the sentence, Ndikutiwo inofanirwa, handisi kuti inogara, ndizvo zvazvinonge it should be zvingori, based upon inofanirwa. capability. Inofanirwa kunge iri based maererano nekugona kwemunhu. So we should have capable people in leadership positions. Saka tofanira kunge tiine vanhu mumapozisheni eutungamiriri vanokwanisa kuita Now, basa even racho. there we can get into problems, Kunyange ipapo tinogona kutopindawo mumatambudziko, because what we've tended to do nekuti is appoint good teachers and make them leaders. zvatakazoita takazoapointa vadzidzisi vakanaka tikavaita Which is very similar vatungamiriri. to what we do with angels. Zvinova zvinhu zvakafanana nezvatinoita kungirozi. Angel has, we'll call it the good message, and they end up becoming leaders. Ngirozi inenge ine meseji yakanaka, opedzisira aita ndiye A good mutungamiriri. teacher ends up becoming a leader. Mudzidzisi anogona kudzidzisa zvakanaka, opedzisira ava. So I'm not saying that's right. Handisi I'm kuti not saying it's wrong. handisi kuti zviri right, handisi kuti zviri wrong. But each of us can see that there are problems doing that. Hopefully you can see that. Asi ndovimba kuti umwe neumwe wedu anogona kuzviona kuti pane matambudziko We ekuita have izvozvo. good teachers who are not good administrators helping to run the movement. Tine vadzidzisi vakanaka, vasiri maadministrator akanaka vari kudetseredza kurana movement. We have good administrators Tine maadministrator akanaka who don't understand the message and are making decisions for this movement. vasinganzwisisi message asi vari kuita sarudzo vachisarudzira movement And iyi. surely that will cause problems. Izvozvo zvinotokonzeresa matambudziko. Everything that I've stated so far, I'm asking the question, does that make sense so far? Zvese zvandataura zvandabvunza zvinomeka sense here. Yes? Hongu, I know it hasn't answered your question yet. I'm asking, does that make sense so far? ndoziva kuti hasina zvapindura mubvunzo wako, asi ndobvunza kuti zvinomeka sense here so far. So we have two parallel structures that merge together. Saka tine mastructures maviri ari parallel anozobatana. Elder Tabo is a good teacher. Elder Tabo nditicha vakanaka. We won't take time and chance into our discussion, but just say that he was a good teacher. Tongoti vanga vari mudzidzisi akanaka, hatichatori time nechance mudiscussion yedu. Elder Jeff saw his capability Elder Jeff vakaona kuti uyu munhu uyu ane macapabilities, developed a trust in him, vakadevelopa and vimbo said, I naye, would like you to oversee the work in this part of the world. vakati ndoda kuti utaririre basa part iyi yenyika. And maybe Elder Tobo had administrative skills, maybe he didn't. Pamwe Elder Tabo vaiva nemaskills eadministration, pamwe vanga vasina. I don't know what additional criteria Elder Jeff used to select him. Handizozivi macriteria epamusoro ayo Elder Jeff vakashandisa kuvasarudza. What I do know is, Zvandinoziva if ndezvekuti Elder Tobo wasn't a good teacher, he would never have been chosen. kana Elder Tabo vanga vasiri mudzidzisi akanaka havaimbozonfa vakasarudzwa. And you can go, I only gave that as an example, but you can go to many other leaders in the movement. Tangova semenzanso asi unogona kuenda kune vamwe vatungamiriri vakawanda mumovement. And you can question
yourselves and us whether you think that's the right way to do things. Inogona kuzvibvunzurudza pachezvenyu nesu kuti ndiyo nzira yakanaka So here he was yekuita made a zvinhu izvi. leader Saka vakaitwa mutungamiriri not because he had a message, only because he could teach well. kwete nekuti vaiva nemeseji asi nekuti vaigona kudzidzisa zvakanaka. Elder Tess was made a leader Elder Tess vakaitwa because mutungamiriri she had, we'll call it the midnight cry message. nekuti vaiva nemeseji yemidnight cry. So that was her ticket to become a leader in the movement. Ndo yaiva tiketi yavo yekuve mutungamiriri. No one questioned whether or not she had administrative skills Hapana akambobvunzawo here kuti ko maskills eadministration vanawo here, or whether she was a people person, kana kuti aiva munhu wevanhu here, that she knew how to treat people nicely. nekuti vaiziva kuti vanogona kubata vanhu sei So my zvakanaka. point is, Pfungwa yangu yairi yekuti in this movement, people have become leaders because of the message, not because of other skills that they possess. mumovement ino vanhu vakava vatungamiri nekuda kwemeseji kwete nemamwe maskills avanenge vainawo. And either it's because they have been the custodian of what we call the message, which has changed over time, Either ndo vanga vari vacustodian vemeseji iyo yakashanduka or nekufamba they're just a good kwenguva, teacher. kana kuti vangoriwo mudzidzisi akanaka. And coming to Elder Terry, Touyawo pana Elder Terry she was made an elder, she was made a leader. vakaitwa mutungamiriri. Elder I'm vakaitwa making the story quite leader. simplistic, it's a bit more complicated. Tichingotaurawo nyaya iyi zviri simple ndoziva kuti iri complicated than izvi, Because she's a competent teacher, nekuti mudzidzisi anogona chaizvo, not because she had the message. kwete nekuda kwekuti vaiva nemeseji. That's all I was trying to say this morning. Ndo zvega zvandaichizama kutaura She's not, mangwanani ano. she's not an angel. Havazi ngirozi, She's never stood up and defined some message havanombobvira vasumuka vakadefina meseji and then been identified as one of the angels. vobva vatoongororwa kuti uyu ndiye mumwe wengirozi. Was that your question? Ndiwo mubvunzo wako here? Great. Zvakanaka. Question number 3. Mubvunzo wechitatu. In the first presentation, it was mentioned the responsibility of the first angel. One of them was that the first angel protects the message. So when I think they rejected the message of 2012 prediction about the Sunday law, 2014, if heard properly in the morning, I heard that they protected the people. So my question or my concern is, I want to understand that the first angel protects people from other messages they assume may destroy people. Hopefully I've read that out correctly. I'll try and summarise it in a minute. Anzi meseji ichidefinwa umwe anzi pamataura makuseni mati ngirozi yekutanga inochengetedza meseji. Saka pavakaramba meseji ya2012 prediction yesunday law ya2014, kana ndanzwa zvakanaka makuseni ini mati mimi vakachengetedza vanhu. Saka mubvunzo wangu kana kuti konseni yangu iri pakuti ndoda kunzwisisa kuti ngirozi yekutanga inochengetedza vanhu kubva kumeseji. Iye ngirozi iyoyo inogona kuzodestroya futi vanhu. I hope zvandaverenga zviri correct. Ndichazama kuzosamaraiza zvangu. I hope you don't mind me asking, whose question is this? Ndoimba kuti hamuna basa ndikabvunza So kuti maybe mubvunzo if you wani could just summarise it for us. pamwe ukagona kuti samaraizirawo. Was asking from the first presentation, the one that we did in the order.
So we're discussing this morning's presentation. Saka tanga tichitaura presentation yemangwanani ano. We mentioned the responsibilities of the first angel, and among the responsibilities that have been mentioned, there was one to say the first angel protects the message. Mataura ma-responsibility ekuti imwe responsibility yenkiro yekutanga So I'm just ndeyekuchengetedza going to repeat what she message. said. You've already done it. So part of the responsibility or the role of the first angel is to protect the message, which then ends up being protecting the flock. said that. Responsibility yenkirosi Or people said that. It was said. nekuzochengeta vanhu ndozvataurwa. When we spoke about 2012, to say that when I mentioned they, I mean the first angel, they rejected the message of about the prediction, 2014 prediction. So if I heard correctly to say like they rejected the message, it was like sort of like protecting the people. So like I don't know how to does that because from my thinking I was thinking that okay, I didn't quite get how do they protect the people by rejecting the message which they assume that it will destroy the people like the flow. So when you said you don't fully understand, Saka pawati haunyatsi kunzwisisa in your explanation of the logic, mukutsanangura kwako kwawaita logic, I think you answer your own question. ndofunga kuti wazvipindurira mubvunzo wako. Whether it's the first, second or third, this angel has a responsibility Zvisinei kuti ndeyekutanga kana yechipiri kana yechitatu, ngirozi iyi ine responsibility to give the message. yekupa message. I'll say three, to develop the message Ndoti mitatu, kudevelopa and to message protect it. nekuichengetedza. Stop somebody taking that message and using it for a different purpose. Kumisa munhu kuti asaishandisa message iyi ku different purpose. And when someone hijacks the message, often it's very subtle that people can't see it happening. Munhu paanohijeka message zviri sato vanhu havazvioni nekukasika, inenge zviri sato. So I avoided going into scripture this morning, Ndaavoida kuenda muscripture mangwanani ano, talking about the shepherd, the sheep, and the wolves. kutaura nezveshepherd, sheep nemawolves. In that scenario, who is the shepherd? Muscenario iyoyo ngirozi ndiani? Mufudzi The ndiani? angel. Mufudzi And the anenge sheep? ari ngirozi. Ko sheep Is you. ndiwe. And the wolf is Bere ndiani? me. Ndini. And it says in the verse, Zvotaura izvo muvhesi. the sheep know the voice of the shepherd. Wayana dzinoziva izwi remufudzi. And what other voices will they listen to? Rimwe voice ravanoteerera nderani? None. Hapana. They won't listen to any other voice except that of the shepherd. Havana mamwe mazwi avanoteerera kusara kwera shepherd. So when people say Saka vanhu pavanoti Elder Jeff was in apostasy, rejected messages, Elder Jeff vaiva maapostles vachiramba mameseji, or they would have been undercover agents listening to wolves, kana kuti vanenge vari ma-undercover agents vanenge vachiteerera mapere. we have to be careful about bravado or thinking that we are clever, Tofanira kuva careful patinofunga kuti where we end up doing takangwara things which are not scriptural. kana topedzisira taakuita zvinhu zvisirimo mumagwaro. Everybody is required to follow the shepherd.
munhu wese anosungirwa kuti atevere. which in this context was Elder Jeff. Mucontext iyi yaiva Elder Jeff. You should not have listened to this message. Amaifanira kunge makateerera And I message. think those people who say, sure we should have because it ended up being all correct, Ndofunga kuti vanhu vese ava vakati taifanira kuteerera nokuti yangozopedzisira yacorrect. are using hindsight. Vari kushandisa nyaya yekucheuka And I kumashure. think I asked the question, but if I didn't, I will ask it tomorrow, but I'm going to ask it now. Ndofunga kuti ndakabvunza mubvunzo kana ndisina ndichaubvunza mangwana asi ndichaubvunza izvezvi futi. Was it reasonable for Elder Jeff not to identify that person as the second angel in 2012? Zvaiva reasonable here kuti Elder Jeff vasaidentify munhu iyeyo second angel muna 2000. Was it reasonable that he said, I don't know who this person is, it's not an angel? Zvaiva reasonable here kuti vati munhu yandimuzivi haasi mugirozi. Because there seem to be people here who had sympathy with that messenger. Nekuti kunoita vanhu vari panapa vanoita kunge vanenge vainzwira messenger iyeye tsitsi. Like Elder Jeff was dumb Sekunge Elder Jeff havazivi zvavanga vari kuita or prejudiced kana kuti vanga vaine or breaking some rules, kana kuti vachityorowo mimwe mitemo, and that you would have been wiser than him. uye kuti imimi maizenge makangwara kupfuura ivo. Because we all know what happens to sheep who think they are clever, Nekuti tese tinoziva zvinoitika kuhwayana dzinofunga cleverer than the shepherd. dzakangwara kupfuura mufudzi. He either has to rescue them or they die, Either anofanira kuenda kunodzirescua but kana they kuti leave the dzinofa, flock. asi vanosiyana nefloko. So that was the point I was trying to make about Elder Jeff. I didn't say it as strongly this morning. Ndopfungwa yandachitraya kutaura pamusoro paElder Jeff, handina kuitaura zvakasimba chaizvo mangwanani ano. So you can begin to see that that situation, we'll say 12 years ago, was a life and death matter. Unogona kutanga kuona kuti situation iya yemakore 12 apfuura yaiva meta itori life and death. Now, in any story, there are complexities. Mune nyaya ipi neipi zvayo mune zvinhu zvine zvakapetanwa zvirimo. There's always a human element. Panogara paine element yemunhu. And besides love, what's one of the driving elements of human beings? Pasine tikasiya rudo padivi, driving element yevanhu chii chimwe chacho. What emotion is one that always comes to the forefront? Ndeipi emotion inowanzokuuya pamberi mberi. And we'll leave love aside. Tombosiya rudo parutivi. Go back to America, go back to their foundational documents. Dzokerai kuAmerica, moenda kumadocuments avo emafoundation. Erica said self-preservation. Erica ati kuzvichengetedza. What's your inalienable right? Right yako yaunozvarwa inayo ndei. Inalienable means God-given. Inalienable inoreva kuti yawakapuwa naMwari. Life, Upenyu, liberty, liberty, and grabbing as many things that you can grab hold of, nekukambura zvinhu zvakawanda chaizvo sezvaunokwanisa kukambura. and keeping them. Nekuzvichengetedza. And what emotion is that? Emotion ipi iyoyo? Selfishness and jealousy. Anzi chindini uye jealousy. So you know, in the story of 2012, Muziva iwe nyaya ya2012. there isn't much love in this movement, Hamuna rudo rwakanyanya rune rwemo movement ino, but there's a whole heap of jealousy. asi pane murwi wejealousy. So there's another story about all the jealousy that's going on back then. Saka pane painewo imwe nyaya yejealousy rese rinenge richiitikawo ipapo. And there's a clear story that that person was treated unjustly. Poita imwe nyaya
yakajeka yekuti munhu uyu akabatwa zvisiri And I'll say because of jealousy. ndoti zvakaitwa mumhaka yejelasi. But that's not what we are supposed to be doing. Asi hazvisiri izvo zvatinenge tichifanira kunge tichiita. Our responsibility is not to know who's jealous and who's loving. Basa redu harisi rekuziva kuti ane jelasi ndiani. It's to hold on to the truth Basa redu kubatirira and pachokwadi. grab as many things as we can Tokambura zvinhu zvakawanda sezvatinokwanisa kuita. to be happy. Tova vanhu vanofara. So I can only discuss the Sandongogona theological or the doctrinal aspects of this subject. kutsanangura nyaya dzetheology nedoctrine panyaya iyoyi. Because no one can read the heart of somebody, Ndoda kuti hapana munhu anogona kuverenga mwoyo. which is something people have misunderstood about the wheat and tares. Chinova chinhu icho vanhu vakatadza kunzwisisa maererano nenyaya yemawhiti nematezi. Whatever my motivation was in 2012 is irrelevant. Motivation yangu yaivapo I want to become- 2012 I want to become famous. I want to hijack the movement. I want to become a leader. pamwe ndaida kuzikamwa, pamwe ndaida kuhijack movement, pamwe ndaida kuva mutungamiriri. Or I'm the most humble person in the movement and I've been mistreated. Pamwe ndini munhu akatozvininipisa chaizvo movement ende ndiri kubatwa zvisiri izvo. And Elder Jeff was mean. Elder Jeff vaine utsinya. We can't base any conclusions or decisions on that human story. Hatigoni kushandisa nyaya iyi yevanhu toita madecisions. If you can't do it then, you can't do it now. Kana usingagoni kuzviita ipapo, izvezvi So when we talk about 2024, saka we have to think about theology and tofanira doctrine. kufunga nezvetheology uye doctrine. And that's why we went back to the 2014 story, Ndomhaka tidzokera kunyaya so we could see ya2014 some parallels. kuti tigone kuona maparallels. In 2012, you got three elements. 2012 une ma-elements What are the three matatu. things you have? Zvinhu zvitatu zvauinazvo ndezvipi? You've got an angel, Nengirozi, so I'll give you that one. Then you've got a message, zoita message. an outside private message, Message yekunze iri private and a messenger. pozoita message. Got those three elements then. Tine ma-elements Will you have the matatu. same three elements now? Tane ma-elements Yes. matatu iwayo nhasi. Despite the fact that we've had several Sunday laws, you've got 14, the other one, 19, 21. Sunday law matatu. 14, 19, 21. we just do first and last. Tongoita yekutanga nekupedzisira. First Sunday law and the last one. Sunday law yekutanga, Sunday law yekupedzisira. So if the first one had those properties, I'm suggesting that the last one will have those properties. Kana yekutanga inga ine maproperty iwayo ndokusagisa kuti yekupedzisira ine maproperty. Okay, so hopefully I've answered that question. Or Ndoimba not. kuti tapindura mubvunzo iwoyo kana pamwe. Okay? All right. We've been going for over an hour. Taenda So hopefully I've answered all three questions. ndoimba kuti tapindura mibvunzo mitatu yese. And because I'm going to carry on talking about this subject in the mornings, I'm not going to develop any more thoughts on that at the moment. Nokuti ndicharamba ndichiendera mberi nekutaura nyaya iyi mangwanani ega ega handisi kuzodevelopa dzimwe If anybody's got any pfungwa thoughts or comments or questions. kana paina nepfungwa comments kana mibvunzo. Russell? It's a question. Russell, Like in 24, like someone said, don't listen to ABC, and which you have said was
was good for the flock. In 2012, someone said, don't listen to that message. 2012 muna 2012 munhu akati musateerera meseji wathi iyoyo. mawulalela umlayezo ngoba awulungele umhlaba. The last bit? Yeah, which was good for the flock. Yes. Zvazvakanakira floko. 2024, is there someone who's going to say, don't listen to ABCD, which will be also good to the flock? So Muna 2024 in church 2024, okay, saka muna I 2024 want to develop that in our morning class. So I'm going to ndoda address, kuzvidevelopa we'll muchidzidzo recap chedu tomorrow chemadziso. and we'll try to move a bit forward. So hopefully your question will get answered. tichadzokorodza mangwana then tofambira mberi saka ndoimba kuti mubvunzo wako uchapinda. Go ahead. What if, like, the leader is not there, like the angel is supposed to do a job of a gatekeeper? Are the flocks allowed to do what they want, or they should stick to what the angel said before the angel probably went to sleep? Okay, so Russell keeps on wanting to push the boundaries on this subject. Saka Russell adaramba achingoti pusha mabhatani pasubject iyi. And I'm going to say, let's walk through some of those points together. Tisati ngatifambei nemapoints aya pamwe chete. It's more fun. Zvinenge zvinonakidza sekunaka. Any other questions on any subject? Dzimwe subjects. If your hand up. Thank you. I've got a comment on the question and answering of Elder Jeff. So this is a comment or a question on It's a comment on that question of about Elder Jeff, okay? Saka uya necomment pane mubvunzo wekwa Elder Jeff. if you are using comparing and contrasting of the line of Jesus and the line of 144,000, according to his statement, he kept that someone must decrease and someone must increase. He did not recognize fully what happened between the first angel's message on the time of Jesus. John doubted Jesus when he was in prison, but lastly, he recognized that Jesus is the second angel's message and repented. So maybe Elder Jeff was tempted and for God, even his statement of saying one must increase and one must increase. That was just a comment? Yes. That's fine. So just for the audio, it was a comment about comparing Elder Jeff and John the Baptist and Jesus, and the idea of one must decrease and one must increase. And John struggles to let go of his power and hand it over to Jesus. Is that a fair summary? Is that a fair summary of what you said? It's not? You okay? Good. So engicabanga ukuthi kwenzekile namo 2012 Elder Jeff yena wathi nekhohlwa ukuthi khona kumele aphakame yena mayehla. We have a question. It's about the 2016 elections. Election at 2016. Shouldn't we have understood who should have won the 2016 elections? Hataifana here kunzwisisa kuti ndiani aifanira kuwina election ra 2016. I think we should have. Ndofunga kuti taifana kunzwisisa. I think we did. Ndofunga kuti takatonzwisisa. But for whatever reason, Elder Jeff got nervous. Asi zvifanira mareasons api Elder Jeff vakavawo nervous. And he created a study or a model
ngasungula kwakugadzira chidzidzo kana which model I think was erroneous, engicabanga ukuthi sasinamaphutha amaningi that yandaifunga kuti showed yaiva that neera Clinton could also win. yairatidzawo kuti Clinton aigonawo kuwina zvakare. Hillary Clinton naye angawini. So hopefully that answers the first part of the question. Sandoiva kuti zvinopindura Yeah? kwekutanga kwemibvunzo. Whoever asked the question, did I answer that for you? It's from someone online. Oh, okay. William, Hanzi yafunzwa munhu ari if online, yes, William. could you give me the prophetic arguments you can think of we could have used before the 2016 election to show that Trump could have won based on what we understood, the truth we had back then? Vampati hongu tipewo maprophetic arguments amunogona kufunga nezvawo ataigona kushandisa 2016 isati yasvika kuti Trump aigona kuwina maererano nezvatainzwisisa sechokwadi panguva iyoyo. kwakusetshenziswa yiphi indlela kule qiniso esasinalo ngaleso sikhathi? Yiphi indlela yasetshenziswa ukubonisa ukuthi Trump? One thing that I think we don't appreciate chimwe chinhu chandinofunga kuti is that when we look at old studies, ndechekuti often they look patinotarisa really weak. kazhinji zvinoratidzika kunge They don't look very good. zvinoita kunge And it's easy to find mistakes or holes in their arguments. zvirinyore kuwana mamistake kana maarguments vayo. But at the time when those studies are being developed and shared, asi panguva iyoyo zvidzidzo izvi pazvinenge zvichidevelopwa zvichisheyiwa I think those studies are good. zvidzidzo izvozvo They're zvine strong, if zvakanaka you could say it that way. zvine zvakatosimba kana So the study that was used in 2015 saka chidzidzo chakashandiswa ended up taking the title muna2015 of the last president. chakapedzisira chadaidzwa chichinzi chidzidzo When you go back to the chapresident beginning of Daniel chapter 11, kadzokera kwekutanga kwadaniel chapter 11 and as it lists through the kings, from Medo Persia to Greece, zvichibva kuna medo persia the reason why that was important aizvizva zvakakosha is what is the characteristic that Greece is identified as having. nyaya yekuti macharacteristics ari iyo greece anowanikwa Greece ainayo has a characteristic that identifies it, which is different to the other kingdoms. greece ine macharacteristics anoiidentify akasiyana nedzimwe kingdom. Anybody remember? kana andoangarira It rules the world. inotonga nyika. Inspiration mentions that specifically. Greece rules the world. Inspiration inozvitaura kuti specifically greece inotonga nyika Unlike Medo Persia or Babylon before it. zvisinei nemedo persia kana babylon nemashure So when we went through those kings, saka we get to a particular king that is Grecian, takaona mumwe mambo anga ari wegreek ruling the world, achitonga nyika worldwide Sunday law. sunday law yepasitenderere. Then we saw some characteristics of that king, takaona macharacteristics amambo far iye richer than everyone else. akapfuma zvikuru kwazvo kupfuura vamwe vese. And at the time, Panguva I think iyoyo good studies were done that identified that king with Donald Trump. zvidzidzo zvakanaka chaizvo zvakaitwa zvaidentify magumo iyeye nadonald trump. So there was that aspect. saka papaine pfungwa iyoyo Part of the other problem that we had dambudziko ratakazonge tiinaro is we had a leadership, FFA, ndeyekuti taiva neutungamiri that was hweFGA pro-Republican or pro-Democrat. Which one? waifarira chi marepublican kana kuti They were democrat. they were for Republicans or were they for the Democrats?
vaida marepublican here vauti mademocrats They were pro-Republican, vaifarira and marepublican they didn't like the ideology and the worldview of the Liberal Democrats. vaisafarira muono wenyika So when wemaliberal you get to that democrats place, it becomes very difficult paunosvika panzvimbo iyoyo zvinobva zvagosha manje to stick to the rules. Your biases take over. kuti urambe wakabatirira kumarules mabhayasi ako anobva aita take over. And that was before the midnight cry message or the message of equality came. zvazviri before midnight cry message kana kuti message yeequality isati yauya. And so the membership in general didn't have an awareness of what was right or what was wrong. saka in general mamembers vaisava neruzivo rwekuti zviri right ndezvipi zviri wrong ndezvipi. And so it would be very easy to side with the Republican ideology because it was very conservative or very Christian. saka zvaizova nyore kusaidira nyaya yemarepublicans nekuti zvazviri conservative uye zvine chikristu mukati. So despite some of those obstacles, saka pasinei nemamwe I maobstacles think there was akaita enough saivayo evidence, ndofunga kuti umbowo hwanga huripo even uzere in 16, to know that Trump would and should win. kunyange muna 16 kuziva kuti trump aifanira kuwina uye What year is aizowina. time setting approved? igore ripi time setting payo rinogamuchirwa? When does it officially get accepted? inogamuchirwa riini zviri official? I mean, in our dispensation, because it's rejected in 2012. ndoreva mudispensation redu nekuti muna 2012 inorambwa. Sorry? Can it be the German camp meeting, and I'm not sure the date, but I think it's 2019. So Erica thinks it's 2019. erika anoti i2019 2018? umwe anoti 2018 Anyone else? pane mumwe here 2017? umwe anoti 17 So we've got various events, various dates. tine zviitiko The event was in Italy. chiitiko chacho chachiri And Elder kuitaly. Jeff stood up at the end of the day and said, yep, time setting is all good. oda jeff akasumuka kupera kwezuva akati hongu time setting yakanaka. And what year was that? Gore 2018, saka in the summer, 2018 just before summer Elder Tess is going to go to the United States and give the midnight cry message. Tess vanenge vakuda kuzobva vaenda kuunited states vopa So message part of the yemidnight. problem saka imwe is that the yedambudziko movement hasn't really taken on, they really haven't accepted the Sunday law message in 2015 when the elections are going to happen. ndeyekuti movement inenge isati yatonyatsogamuchira message yesunday law muna 2015 last president paanozi message by no develop. From 15 to 16, as the last president message is being developed, it doesn't have supporting evidence. 15 na 16 message last president painenge ichidevelop inenge isina umbowo Because the movement hadn't fully accepted that 2014 was the Sunday law, nekuti movement inenge isati yagamuchira because to zvizere do so, 2014 ndiyo yanga you'd have to iri accept time setting. nekuti kuti ugone kuzviita That's got another 2 years before it's going to happen. amwe makore maviri zvisati So that's why zvaitika izvozvo. one of the first works that Elder Tess does
is to establish the 2014 Sunday law. That's one of the first things that she does. ndosaka rimwe basa rekutanga rinoitwa neelder tes ravanoita kutanga vaestablisha Sunday So law if we had accepted time 2014. setting before the 2016 election, kana dai takagamuchira time setting election ya2016 isati yaitwa it would have given additional evidence to show that it was going to be a Republican Party, that Trump was going to be the person. zvaizotipa mumwe mubhuu wakawanda kuti aiva Republican Party, Trump But everything got delayed. asi zvinhu zvese zvakanonotswa. So I hope that answered that question. Saka ndoimba kuti izvozvo zvinopindura mubvunzo iwoyo. I just want to talk to, we're at 1.5 hours. Do you want to stop? Tataura kwenguva yakati Yeah, but Pete, there are rebekera children here. and... Okay, well, I'll see what the question is, see if we'll answer it. Otherwise, we'll stop. Tichaona kuti mubvunzo uri kuti kudii ndoona kuti wopindura here otherwise tichangomira here. During the Sunday of the priest, and he's also president during the Sunday of the 1,000. So, Russell's asking a rhetorical question. Russell arikubvunza mubvunzo wokuzvipindura Because there are no coincidences. kuti hapana macoincidence. I'm guessing that Elder Terry has kind of broached this, but I'll probably say it, and she didn't say it like this at all. Ndikufembera kuti Elder Terry vakataura nezvazvo asi That Trump is both the 5th and the 7th president. kuti Trump ndiye president wechi5 ndiye wechi7. And the model of the 5th and the 7th is found in 2 places in Revelation. Model ye5 ne7 inowanikwa munzvimbo mbiri kuna Revelation. You know where? Unoziva kuti kuti Churches and machechi the kingdoms. zvakare 5th and the 7th kingdom and the 5th and the 7th church. kingdom nechi5 nechi7. So I don't think it's a coincidence. No. Nechi5 nechi7. Saka handifungi kuti That's why we should have been much firmer about the issue back in the 2014 Sunday law. ndosaka taifanira kunge takati simbei maererano neSunday law I think the movement was failed by its leadership. ndofunga kuti movement yakaita kuti ikundikane. And I don't believe it's been failed now, handifungi kuti iri despite what people think. kuitwa kuti ikundikane nhasi uyu. Yeah, despite what people think, even though people might think that. Nyakuvanhu vakafunga izvozvo. On that note, we'll close. Tichavhara pafungwa iyoyo. Can I ask you to pray?